chipani chiri kupisa ere kupfura dzimwe dzese dzamakabatira muri yeZimbabwe. Zvese zviri kurema. Amaiwe. Zvese zviri kurema kabati. Zvese zviri kurema kuita izvezvi dai ndisiri monya. Ndaisa kwasa. Ndaremerwa kusanganisira dzipi? Mondoro. Mbudzi yakabara mwanane 8 makumbo. Sikarudzi mbiri. Makumbo ari kuona kuita 8. Mbudzi inofana kuita makumbo mangani? 4. 8 makumbo. 8 makumbo. Munaenda pa channel. Munozvionera mega. Ndaranji famba. Munaenda ipapo. Pena longa. Tezana mukwasha vakabaya na girlfriend. Umakatoro wanzeve kukwasurwa. Tezara nemukwasha. Paka mumba. Me girlfriend. Bakasara chitsembura na vega imomo. Mukwasha nasi. Mukadzatisa. Mukanzwa nyaya ndakambotaura gore rakapera. Yemukorokoza. Vaikorokoza panzvimbo isingadiwi nemapurisa achibvatiza. Ari mukati nokutiza akangoti akamhanya chinodonera mutemu achitiza mapurisa achibva afa. Ndiye murume womba imomo. Ndiwo mazoro vana varume varasi. Mudzimai wacho ndiye asanganisa izvozvo. Nokuti chikoro chinotangira pagitari ukanotarisa maziso ako uchiona maoko zvigunhu zvichichinjaniswa zvinhu zvichizobuda saundi uko. Papa Zimbabwe ine zvipo. Haine zvipo. Zimbabwe ine vana vanogona tunhu twavo. Haidi ndonakirwe. Manga muri kupi weekend? Inini? Bendi revanhu. Kwa baba shero. Bendi revanhu. Hapana zvitsva zvavari kusempla here kumashows. Baba zviri kuitwa ikoko kana majaiva acho stage acho. Unonakirwa. Nyaya inoti kapana baba shero yakadai munozosara moita pungwe muchita zvinhu zvese. Kukwira pa stage mune matonakirwa. Matopedza kudhara. Ayoyo. Pane kamukanaona kuti amene kaononyora karaundi muoko so ubva kuti pfe kari woko pasasi kudai so ivhaka bawadi strong music. Amda patiro kana baba Isabel Boshongora muchirongwa Boshongora segment part 1 rambani murapata pamwepo ari kubwerera tsopanopa. Paka mapindira papi papa Isabel Mondoro Chief Benhura Village 10. Wow. Chiri kuti tani cha kumondoro ichi. Mukoma KB nyaya ndiri kutaura pana paikaitika mukati menzvimbo yekumondoro kunonzi kwa Chief Benhura kuma Village 10. Kune nyaya yakaitika kuti kuna mbuya vanogara vari vamwe chete. Zimbabwe mukaenda pa WhatsApp channel pedu National FM WhatsApp channel muchasangana nechitiko chandiri kutaura ichi chembudzi yakabereka mwana ane makumbo masere 8. Yabereka mwana ane makumbo masere 8 awo. Ine zvakare mitezo yekuratidza kuti pane mbudzi sheshe ndichimpunga kuti gotora iri mbudzi imwe chete. Makumbo embudzi iyi ese haazi kusimba zvikutsira zvikumira. So ambuya vane mbudzi iyi ndo vari kutobata kamwana aka vachienda kunoyamwisa pana mai vacho. Vamwe vari mukati mekuzama kutaura vari kuti kana zvichinge zvaitika zvakadai so haifaniri kuraramiswa panyika. Mbuya vakati mbudzi yangu ndinoida. Kamwana aka kapenyu izvizvi kari kutorarama izvizvi. Mbuya ava ndo vanokasumudza vachiendesa pana mai vacho kuti kayamwe. Akasokwanisa kufamba nemakumbo ese ari 8. Uyezve mutezo wacho patori nemutezo kunoratidza kuti iri igotora iyi isheche. Ende makumbo aya kwakabva kwaita mamwe kumberi mamwe pakati mamwe kumacheto. Ese haana simba ekuratidza kuti inokwanisa kumira. Saka vanokasumudza voenda pana mai vokayamwisa. Vanhu vemunharaunda vari kuti kudini? Vanhu vari munharaunda vamwe vanotaura mashoko vachiti kana chadaiso chinonzi chimina achitenderwe mbudzi inofanira kuti iurawe. Ndakazama kutsvaga nhamba dzevana kufanana nemadhumeni kana kuti vana veterinary vanoone zvechipfuwo. Nhamba dzandakapiwa dzakaramba kuita hadzisi kuita kuti tinzwe kuti ivo pachavo zviriko here kuti kunogona kuita chipfuwo kana kuti mhuka inogona kuita makumbo anodarika mana ichizorarama ichifamba panyika. Ende kana zvikaitika vanofanira kuita sei? Zvikaitika vanofanira kuita sei?
So ndakataura nemwe utungamiriri wakafanana na chairman vemunzvimbo, wakafanana na sapuku vemunzvimbo, vachiti ivo varidzikana vanoida. Saka pari zvinhu asati akwanisa kuzivisa mambo, saka mutungamiriri akafanana na mambo Benhura izvezvi vanga vasati vasvitswa mashoko aya kuti mbudzi iyi ndo zvakaitika pati munzvimbo mavo ndo zvakaitika. Sasi ndakapendera munyika yeZimbabwe ndichimboita dzimwe nyaya yekuti kana kuchinge kwaitika nyaya yakadaro mambo anofanira kuziviswa. Okay. Kuti munzvimbo make ndo zvafanira kuitwa izvozvo, uyezve ndo vanotaura kuti chichi chaitika. Paizvo zvakare mambo zvakare avakwanisi kuzivawo ivo chavo chete ndechekuti munzvimbo mangu chimine kana chinge chaitika chekuti chipfuwo chinobereka zvinhu zvakadaro vane pavanogumira. Toenda zvakare kumaveterinary vanofanira kuti vaongororewo zvakare kuti mhuka iyi imhuka yakaita sei. Kana muchikoro chavo vakaudzwa zvakare kuti kana kuchinge kwauya mhuka inobereka mwana akadaro chii chinoitika. But chiripo izvo ndechekuti kune mbudzi yakabereka mwana nemakumbo 8 nemitezo muviri sheshe. Mataura kuti pamakumbo 8 pamwe acho ari kumberi, mamwe pachi padumbu pakati, mamwe kumashure. Zimbabwe ndo chiri kubva kumondoro. Chief Benhura Village 10. 0713-938-538 0713-938-538 0789-600-748. Munofunga kuti chii chakaitika pambudzi iyi? Sei vanhu vari kuti chikwambo ichi? Handizivi kuti vanhu chikwambo nochizoziva. Iyi mbudzi kai? Ko kana pane zvakaitika. Iyi mbudzi kai? 0713-938-538 0713-938-538 kana 0789-600-748. Muriko uko mascientists handiti makadzidzira basa. Muriko uko munoziva zvinogona kunge zvakaitika pambudzi. Tiudzei zvamakadzidza kuchikoro. Onai mutaure nesu live pachimuti. Inonzi octagon. It's a result yokuti there is an underdevelopment of twins anenge atadza kuseparata. Asi zvokuzoti inochengetwa handizozivi hangu. Pane pandazvi researcher baba Isabel. Hanzi mbudzi inokwanisa kuzvara mwana ane makumbo 8. Pane kusadevelopa kwakanaka kunenge kwakaitika mudumbu mamai kwema twins. Kungoti uyu ngaende uku uyu aende uku zvobva zvaenda pachinhu chimwe chete. Yes. Saka iyo nyaya yokuti chikwambo amene vanochizivawo. Regai katimbonzwa Muri yeZimbabwe reka ndikuzivise zviri kuitika muri yeZimbabwe. Ichi chandiri kutaura chakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Mutare Penalonga kunonzi kuCrawford, panonzi pakanzuro pamatenge emvurapo. Vanopati pakanzuro vanopaziva panzvimbo iyi ndo pakaitika zvinhu izvi. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe gore rakapera yakateka yakadaiwo. Kune murume aita zvichikorokoza. Nzvimbo yavaikorokoza yanga isingatenderwi nemapurisa. Mapurisa achibva asvika vakomana ndoziva kana vakomana vemabhandi vachinge vasvika vanoziva kuti ratove jere nekuti yati kuparapura panapa imhosva. Achibva atanga kutiza murume uyu paakatanga kutiza akatiza achiona kuti mapurisa ari kuuya hapana pane chapinda ndobva ananga mudhemu remvura ndo maka inopinda ndobva afira imhosva paka achitiza mapurisa achibva anyura ndokubva afa ndokubva asiya mukadzi wake ane makore anotengera pa 40 years chienda kumberi. Angane muri yakura sei? Angane vana 2. Ndobva asiya mukadzi uyu asara pamba ndiye mukadzi iyeye iko zvinozvi. Vakomana vakuita sei? Vari kutsvaka urudo panani? Pana amai ava. Ndobva vanopinda Tezera neMukwasha. Ndobva vanosangana mumbomo. Vasangana mumbomo. Pane varume vakapinda mumbomo. Aigara achipinda mumbomo Sereki Mukwasha kura sei? Pavarume vapindamo vese 33-34 years. Vakomana vari kuda kudienzerana kudaio. Asi vari Tezera neMukwasha. Mukwasha akatanga kupinda ndiTezera. Apinda ndiye angangonziwo nhasi pindai but akagara achipinda Mukwasha pakapinda noziva makonazi ese nekuti agara achipinda achinopinda ari kuona mune munhu sure Mukwasha akabvaiswa makona naTezera ndobva arowa huru weke akutadza kufema ndobva aruma aTezera nzeve asati aruma aTezera nzeve akarononga bhemba mumbomo anonyatsoziva kuti apa pane bhemba apa ndobva atora bhemba iro ndakabata mutepu vachizama kuti achatorerwa bhemba Kuitika zvese izvi mudzimai ari kupi? ndobvarwa basi ndokubva asiyira mumba imomo. Mukadzi achibvarwa pasi Mukwasha naTezera ndipo vakasara paipai uyu abata vanetsana bhemba hapana parikasvieresa vakandochekwana ari mumaoko vese asi Tezera
vakazorumwa nzeve nemkwasha vakazivana sei mumba manga mune right here mumba vatosa havanonogara munzvimbo imwe chete akanyemba chete kapinda muri vatoita kuzari kanyemba ukwasha neutezvara wevanhu vaviri aho hwakamira sei kuroorerana kuti umwe akaroora asisi wemumwe mufamily okay right papa so nyaya iyi yaitika yakazofamba sei saka iko zvinozvi nyaya iyi varoda kuzama ari kutsvagwa mukadzi kuti vataurirane kuti nyaya yakamira sei but nyaya iyi kumapurisa vana kuenda haina kuenda nekuti chavari kutaura ndechoti vagari vemunzvimbo manje vari kuti amai tofanira kuti titaure nawo nenyaya iri kuitika nekuti mumbao muri kuzikana kuti mune kupindana nekupesana kwakawanda kuri kuitika saka vanhu vari kuti mangwana panogona kumuka pakaita sei pakafana pamukwasha netezvara vakapinda mumbamo mukwasha ndiani mukadzi tezvara vakamboita mukwasha vakamboita mukadzi asi havana mukadzi komba okay tezvara havana kuroora saka munhu vakamborora but vachisina mukadzi zvimwe kuti kavaenda uko vaitotondawana kwekutambira kunoona kuti chi asi munhu akatanga kudana nemukadzi ndiani mukwasha tezvarapo wakarumwa nzeve iri sei yakatokwachuka akuchiro nzeve ndichatokupai zimbabwe pane paningipo pachaneo nzeve yatezvara yakakwatsirwa nemukwasha nyama yacho iri kupi pachina yakadonha 7 minutes 11 ndopafika nthawe pari manje vapindira vasaura vedu vefirst clean Isabella papati masaura wedu vari kupindira manje mapostori kambira kwanika dziroti nguru vetirimbira popo nzembo ya marara seko kumuka kunde pagyo kwatika ndo Jesu wakanaka mapostori kumusoro shumba stepu kwangu bakampata dotsi kunoterambira isina muse baba inganga mwe baro ini ndirejayo anzanzi kwangu nyakaunda Jesu wakanaka ya yemeni wo baro ya wana piro mumba rigiti vu Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino Zimbabwe chindozva chimunge makachibata chimuti muri yaZimbabwe nyaya yandoda kutaura panapa inyaya yandakasangana nayo nezuro nezuro muri yeZimbabwe ndakakwanisa kufonerwa mukati menzvimbo yeWaterfalls kunonzi kuIston ndakazokwanisa kusangana netimu rakanga richibatsira vanhu vane chitiko changa chaitika kusanganisira madzimai nevarume vemusangano unotonga weZANU-PF. Chakaitika kuIston ndechekuti kuswera kwazuro kune vana vanokwana kuita 4 vakashayikwa. Vana ava vakomana 3 nemusikana 1. Vakomana ava 1 ane 5 years, ma-twins ane ma7 years, kozoita 1 ane 6 years sokuberekwa. Vana ava vashayikwa, amai vevana vakashayikwa, vakaenda pamba pemwe mukomana ane 12 years sokuberekwa. Zvikanzi ndauyawo pano madzimai, mwana wenyu anzi ndiye angaine vana vedu, saka vana vedu hatisi kuvaona kuri kuma7 kusaini. Vana vakashayikwa, vana vakatsvakwa, vana vakashayikwa. Vana ava vakazoshayikwa zvachose kusvika kuma 12, 1, 2, 3 zuva ranyura. Amai vevana kana baba vevana vakasvika kumba kuri kufungirwa kuti izvo pane zviri kuitika. Vakasvika kuti mwana wedu nesu watikuda sei hatisi kumuona. Kuma past 9 dzemanheru baba ndo pavakabuda vachiti tikambotsvaka kuti toita sei Dhuma nemwanakomana wavo anova ndiye ari kufungira kuti aina nechi nevana kumashure kwakuina vanhu vaitovateverawo pamusoro pekuti takutsvaga baba vanova ndivari kuratidza kuti ndiwo baba vechi vemwana ari kunzi aina nechi nemwana wevanhu. Zvadaro mukoma KB nguva yakaona baba mwana wekumana dzemanheru vachiti iwe ndiri kutsvaga vanhu vanga vari kumashure vachitevera chi vachitevera baba vaya. Baba vakatanga kumhanya vachidzingirira mwana wavo 12 years mukomana ari kunzi ndiye abuda nechi nevana. Vanhu vakafungawo zvakare kuti baba ava vari kutiza isusu nenyaya yekuti vari kuziva kuti mwana wedu vana vedu vaenda nechi nemwana wavo. Ndipo vakadzingirira vachinobata mwana uyu. Vabata mwana uyu iwe chiitiudze zvii zvaitika. Zvikanzi ndabuda nevana vakuseni ndaenda navo kuHighfields. Baba vane mwanakomana uyu ane 12 years uyu ari kufungidzirwa ndiyakatora vana vakambogara munzvimbo yekuHighfields. Vane mwedzi vauya munzvimbo yekuIston. Zvikanzi ndabuda navo kuseni. Wafamba sei nevana ava?
ndabuda nawo ndikaenda nawo. Sei waenda nevana mwana uyu anotaura mashoko ekuti patakambogara ikoko achirekodwa nevamwe vakuru vari munzvimbo ndambo ndina baba vainditi inini vakambondidana one day ndakutaurawo neinini baba vakandidana vachiti imbonditsvagirawo chiro mukomana 1 uchidiki uye naye pano. Saka ndakabva ndaenda ipapo ndine mukomana anonzi Nhengi. Ndaenda naye ipapo handizivi nokuti ndaiti ndikasvika ndikaenda nemunhu vakapinda naye mumba ini ndinobuda panze zvaitika mumba umu handizizivi. Vakazopedzisira kutera zvakare mukoma kuti neniwo ndakamboitwa mudzimai nababa vacho. Akamboti zvakare mukomana waitamba naye akambondiita mudzimai. Ndakubvunza vabereki vemwana uyu vanoti ichokwadi. Takasvika pakuenda kumapurisa kuHighfields. Vana vakapiwa mapepa ekunzi vamboenda kwadhokta. Asi pakabva kwadhokta pamwe mashoko angasinganzwisisike atina zvakawanda. Ko wenyu mwana havana kunyatsobuda kuti wawe mwana akabuda kuita sei panyaya ishi. Saka ivo vana ava pawaenda navo kuHighfields wavasiya kupi zvikanzi ndasvika navo pamba pababa ivavo. Paakataka kurondedzera pambapa vabereki vakabva paziva zvishoko riri pambapa ndozvapari nekuti vakambogara ikoko. Wavasiya kupi ndavasiya vakagara pamacheya mumba mababa ava ndobva ndabuda. Wow, mwana uyu mukomana 12 years achibuda kudzoka kwaakaita kumba ane bhasikoro akangokumbira kuti ndiri kudzoka mai manje achibva tura bhasikoro harina kudzokera ndobva adzoka kuzosvika awanika uko. Vana pavakasara apa vabereki usiku hwese vachitsvaka vana ndokuenda pamapurisa paWaterforce. Vanotera paWaterforce, Waterforce ichibva yafonera mapurisa ekwamachipisa ndobva yafonera mapurisa ekuSouth Park nekuti inzvimbo imwe chete. Right. Vadaro vana vatsvaga usiku hwese vakazosvika pakuenda pamba pakantaurwa nemwana uyu kuti ndopasiya vana vachibva vasvika ipapo vachidizvo tiri kukumbira pana vana wewe pana panezo zvikanzi hatinamboita nyaya yakadaro pano. Zvikanzi isai malaisi zvikanzi malaisi edu habaki nababa vaiva kusvika vakutasika uchinja namashoko vasvika vanhu vadzokera kudzimba nezuro kuseni ndo pakazofonera kubva kupolisi yeSouth Park ichiti kunoku kune vana variko. Vanhu vachibva vaenda ikoko vachibva vanoona vana chichikweti ndivo ndokuenda navo papolisi paWaterforce. Vasvika papolisi paWaterforce ndakapedzesera inini vana vakatorwa ndiri pamapurisa vakunzi ngavachienda kuEdith kukliniki iri pambari. Vana vanoongororwa kuti vana vari right sezvo vana vasipo uyezve mwana uyu achitaura mashoko ekuti akanovasiya pamba pababa vamwe vaimboendesera vana. So nezuro vachienda ikoko ndiri mukati mekubvunza pazuva ranhasi mukoma KB vanotaura mashoko vachiti pakaendwa kuEdith nezuro vakasvika kuchinzi hakuna dokta. So vanogona kunge vadzokera nhasi kana kuti vakapiwa date rekudzokera kuti vana ava vanoongororwa kuti hapana here zvimwe zvezvimwe zvakaitika. Asi mashoko ange akutaurwa vachibva vakachidizvo hongu vana vanogona kunge vasina zvavakaita kana kuti vana vanogona vane zvavakaita. Tingabatsirika sei nemashoko ari kutaurwa nemwana uyu kuti nguva yaigara vabereki vake munzvimbo yekuHighfields aitumwa kunotora vamwe vana. Inzwai mukoma KB mashoko akataurwa nemwana uyu achiudza vakuru vachimurekodha. Anotaura mashoko ekuti kwandaendesa vana ava vave 9 pavana vandikaendesa pamba apa. Okay. So nyaya yakuda vanogona kuongorora nekugara pasi nemwana uyu kuti vanzi kuti mashoko anotaura nemwana uyu ndekungotaura here kana kuti kwete. Asi mwana uyu kana achitaura ane zvaanoita mukoma KB akatanga kunon'ona nzeve haabvise chigbo munzeve panenge achitaura anenge achinon'ona nechigunwe. Okay. Achingonon'ona nzeve kudai so achingonon'ona nzeve hatizivi kuti manon'onong'ona anoita nzeve anenge akamira sei. So ndinotenda mukoma KB mukati menzvimbo yavanogara Chairman Alima Saidi vakanga varipo ipapo, Edna Goneso akanga aripo, Agnes Dandure anga aripo ipapo, pamochete na shedra uti we security anga the same vunzo anga aripo pamochete Christopher Kambanje anga aripo pamochete na shedra uti Last Zumburu ava ndeva nge vakubatsira mukati menzvimbo kuti toita sei nekuti vana vari munzvimbo muno. Asi mashoko anga akutaurika ndiye kuti vanhu vanga vakuti sewe kana kuri kuti babava havana kubatsirwa kuti vaende panzvimbo yakaitika zvinhu izvi hatichada kugara munzvimbo medu. Kabvi zvawo mwana ane 12 years ari kufungidzwa kuti ndiye akatora vana ava vakadisapia vakashayikwa vakazoonekwa
vana vakadisappear vanga vakura sei? pane 5 years 1 5 years mukomana. pane musikana 1 5 years 1 mukomana kozoita ma-twins and ma-7 years kozoita 1 and 6 years. Saka vakuru ndo ma-twins and ma-6 years. Right. Mukomana and 12 years ari kuti akaendesa vana ku Highfield. Asi vana vakazowanikwa kupi? Ku South Park Police. South Park. Mapurisa ku South Park ari kuti vana ava vakawanikwa kupi? Iyo yange na wabereki machino kuti akaita zvekutofonera kunzi uyai kuno kundokaita sei kwawanikwa vana. Nyaya yekuti vana vawanikwa sei aina munzwisiko kuti yabuda sei ende kana kuti atina kuitevera kuti azosvika iko kwawanikwa sei. Asi mwana uyu anoti achitoudza vabereki nehuma vana vakashayikwa pamwechete vabereki ake anoti ndabuda nanhengi ndikatovasiya kumba kwavanhengi ndikatovasiya vakagara pamacheya. Okay. Maanotera kuti vavana vechi9 achivaendesa iye anongonosiya vana vopinzwa mumba. Waipiwa mari zvikanzi ndopiwa 50 cents. Aipiwa 50 cents pamunhu wese wanenge aendesa. But iko zvinozvo pavana vakaendesa anoti kwanzi ndakasati ndapiwa mari angasatabhadharwa. Mataura kuti pane vanhu vakazoenda ku Highfield vakasvika pamba paya vanhu ava mapurisa rekuti vanhu vosva ava hasi mapurisa isanganisira hama yomwe yevanhu vane mwana uyu vakasvika ipapo vari mukati mekutaura kati saka ipapo ndakazvinzwisa kuti maisakwanira kusvika imimi muri mega zvekuti anokwanisa kuita izvozvo mapurisa nekuti maripota kumapurisa kuti imimi vana vasikuita sei havasi kuwanikwa. Saka avowo vanogona kunge vachitotyikawo kuti ndiani angapinda pamba pangu usiku nekuti nyaya muri kutaura handizive. Zimbabwe muri kuinzwa kanyaya yeku iCourt. So vana vakanzi vaende kunoongororwa nezuro hapana process yanga yaitwa. Saka vanogona kungoita sei kungoongororwa nhasi. Asi vana muchivaona imimi vaisei vana mukufamba kwavo vabereki chivabvunza kuti zvataiziva pavana vedu so far hapana chatiri kuona chachinja. Okay. Asi mutemo unoti kana vana vashayikwa vanofanira kuenda kwadhokta ende mapurisa akataura izvozvo vese vanga varipo hapana mwana vashayikwa. Mukomana panonzi akaenda ku Highfield akatora bhasikoro. Bhasikoro racho asati aridzorera futi akaritora kupi ikoko handine nzvimbo ye akatombogara ikoko vakatotaurawo zvakare zvikanzi ichokwadi mukomana uyo asvika kuno tambomuona kuno but pabwe nebhasikoro angoti ndiri kusvika apo asiya vana ndo parochi nebhasikoro ende bhasikoro racho asati atoonekwa kwariri vamwe vati ndakatitengesa vamwe vati ndakangorisiya. Okay. Asi mukomana akawanikwa ku Highfield. It means kuti akasvika sechokwadi. Vanhu ava vakamuona ane vana here kana kuti savana vasi kubidzwa kuti vakamuona nevana. Regai mapurisa vaite basa. Zimbabwe tenge chikuzivisai kuti nyaya iyi yafamba sei. 0713938538 kana 0789600748. Munofunga kuti chii chiri kuitika mapurisa vachita tsvakurudzo asi vateereri matsananguriro matauriro aitwa nyaya nababa Isabel naBoshongora. Munofunga kuti chii chakaitika kushayikwa kwakaita vana kusvikira kamukomana uyu azowanikwa achibvunzwa achinzi iye vana ndavaendesa ku Highfield kusvikira vazofonera vabereki vachinzi vana vari kunokuka ku South Park paitipinde mukati mekupfapfadza ndekutsodzera tiri kuitika matiro manese nyika ino muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yandinayo pana pamuri yeZimbabwe. Nyaya iyi inorwadza inosuwa. Nyaya yandiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe yakaitika kuchifu kunharira kwaMudavanhu sabhuku Mudavanhu chifu Mudavanhu. Nyaya iyi zvayakaitika muri yeZimbabwe pane vanhu vakanga vachiita zvezvo kuti kana kuchinge kwafiwa makuva anounganidzwa ivhu riya vachibva vaende vakati isusu regai tiende kunogadzira chi makuva yatiita zvokumavakira. Makuva aya ndiye mukadzi nemurume vachibva vakuita sei vakugadzira makuva aya. Vari pakugadzira makuva aya pane vazukuru nanasekuru vanga varipo pamwe chete kusanganisira mwana wemuvanhu ava vakafa ava. Vanhu vakatanga kunemerana senge vari kuwanzirana kuti iwewe tokuziva iwewe unokodana nevakaziva zvikanzi iwe tinotokuzivawo zvakare wakadana nemukadzi wemunhu wacho naye kusvika murume atiza akatoenda kuHarare haana kudzoka. Kukazoita umwe akati inyaya dzakaitika kudhara muchazitaurirei but ndana sekuru nemuzukuru. Asi akadanana akatora mukadzi wasekuru vakatiza vako vakaenda kuHarare muzukuru ane makore ari pasi penyaya ndinoda kutaura. Okay. Then oroshwiri binifo wakachwemba kimini kyasha. Inzwai muri yeZimbabwe zvakaitika. Vanhu vakapedza kuita zvemakuva. Vanhu vachibva vaenda kunze. Vanhu vaininirana ava ihama ana sekuru
nemuzukuru. Asi muzukuru ndiye akatora mukadzi wani wasekuru achibvatiza ana kutiza murume paakabata nyaya iyi muridzi wemukadzi ndiye akatosiya mukadzi achibva atoenda kuti kuharare. Mukadzi akaita sei? Akasara kumba. Inzwa babapatidzwa muzukuru wasekuru. Vanhu vakuenda kudzimba kubva kumakuva. Muzukuru akatevera sekuru vaiva mboti. Zvine basa reko zvinhu zvakatozikana zvikapera zvikaenda. Ndovati murodhi. Sekuru imi mpepe manga muchiti chimi. Manga muchiti chi? Murodhi kam. Manga muchiti chi? Mukuzama kutaura meme. Ndiye banga kuna sekuru nzeve. Ndikikikiri kutiza ndovasiyana nawo. Vanhu vakati munabewa chicho zama ndoita siye panapa murume achibhatiza. Atiza kudaro ndokuenda kumba. Kuya sekuru vakuru. Ndobva asvika. Zvikanzi sekuru paipa ndakunzwisa imimi. Vakatogara nemumwe munhu wakatogara naye. Paipa manga muchiri chiimi. Zvikanzi panyaya ipi? So paakasvika achitaura nawo sekuru vanga vari pafoni. Iye akasvika pakutaura che havana kupindura nenyaya yekuti vari pafoni kudaro. Ndovaramba vakanyarara vachingopedza kuisa foni pasi mukoma KB vasati vapindura banga kuna sekuru. Wanga ne kuti munhu atobeyoka uyo arida kutodzoka zvakare kutaka kutenderera imba achinoita sei achinotovabayiri mabanga zvakare kusvikira baba vadona. Baba pavakadona vanhu vakazama kuita mafoni kunoku vari kutofonera kunzi munhu uyo asiya baya munhu kuno zvikanzi aikoko atosiya munhu ari mupenyu kunoku atobaya munhu aita sei afa. Wekutanga uyoyo abayiwa achekwa nzeve uyoyo mwana wake anga ari kumashops. Babayo yokucheka vanhu ava vachibva vatiza. Iwe muzukuru oyo akura semuzukuru ari kuma 30 something years. Okay. Vanhu vaicheka kuma 50 and 60. Right, zvadaro atiza babandika mukomana anga ari kumashopu aine bhasikoro achibva audzwa kunzi iwe baba vako vachekwa iwe ari kumashops. But kucheka kwaita baba vako atori nani kune mumwe zvakare atourawa ari kumashops nokukwira bhasikoro akakwenda kwamwe ari murodhi dhomadhoma nasekuru nemuchine kubaya vanhu uyoyo vari kufamba ane bhasikoro akati koni mimi mabaya vanhu nebanga iko zvinozve muri kumhanya muri kuenda kupi? Right, murume webanga uyoyo ndobva advanza zvokuda kuda kubaya futi chi mwana uye nebanga mwana uyo ndobva apusha bhasikoro riri pakati ndobva ranorova chi murume uyoyo. Murume uyo ndokuenda pasi banga richidonha uko ndobva aurira mavhu takakudira maziso. Murume akukopamba aripo ipapo ndobva atora banga ndokutora makavi ndokusunga munhu hande mudhara wasiya wauraya vanhu naye nebhasikoro kana mudhara uyo ndokunosvika kuya vanhu vachibva vamboita zvavanoitawo kusvikira mapurisa akazouya. Mutumbi wakarara ipo asi ukachipurisa ukazotakura mangwana but murume uyu achibva aendeswa kumapurisa mushure mekunemerana vari pamakuva avaivakira. Uyu wekubaya vanhu nebanga kubaya vana sekuru ndiye akapiwa mhosva yokuti aita sei? Ndiye wokutora mukadzi wasekuru akawanikidzwa nemukadzi wasekuru. Sekuru paakangozviziva vangopomoka vachibvamusira mukadzi. Saka iye nemukadzi wasekuru vachiri veseri hai vari kugara imomo but inyaya yakatoitika yaanytime. Saka akarwadzwa nokuti nyaya yanga yataurwa. Zviya zvekuti kana vanhu vakaungana vanongotaura nyaya dziri kuitika izvozvo ndizvo zvaibudzira banga achicheka vanhu. Saka akasungwa. Ane mhuri yake ane mhuri yake muzukuru ane mhuri yake. Sekuru vamwe vakakuvara nzeve nehwani vakafa. Ya zvakaoma. Asi baba Isabel munofunga kuti inyaya yakataurwa here pamarekera kuti pane zviripo? Tiri kuti inyaya yakataurwa nekuti pane vese vane chakaita chekutaura vane zvavakadavira vaivenga vachinzi paya manga muchiti kudii ndo paitangira nyaya yake. Okay. Amerika nedzimwe dzakakaviga sezvaakuma kwemapurisa tichanzwa 0713938538 pabozi na 0789600748 2 minutes to tirwa ndofunga anga atenderera kumwe achibva zvosvika kune mubatsiri uyu achibva abatsirwa akambopora asi mukupora kwaakaita achibva arwara futi achibva azofa asi akasiya ataura kuti moenda kwakanyemba moenda kwabhozho moenda kwaClifford kwandakaenda kunobatsirwa mupiwe mari dzangu dzandakabhadhara ikoko nokuti ndakufa saka akazosenderwa voice note
kubva kuhama dzemushakabvu. So anobvunza kuti inini akatomboya kwandiri ndikamubatsira zvakanaka akapora akatoti ndapora. Saka nofunga achasvika kana asati asvika ari munzira ari kukutsvagai ugadzikana. Saka ndobhadhara here mari iyi naibaba Isabel. Ichiredzi ndofunga kuchiredzi noti ukaitonetsa nezuro asi aitokutsvagai achedza kubatsirai munobatika sei? Ichokwadi zvaka ndichazovapa zvakare imwe vanhu vakashevedza mubatsiri futi vachibva vaungana kudaro vachibva vaita noise kusawirirana apo mubatsiri aita sei auya chindipai kwangu ndiende hapana chichabuda zvikanzi right zvandakuita panapa ndakushanda ndega atsika panapa wese ndichatora ivhu iri ane kumba kusiri right akugariki papa hatiri komangwana iherere munobatika sei? ichokwadi muri yesi mabona kaida kundibata ndichakupai ndine nyaya ndakambotaura yemwana wandaiti amina kuti kuroad show achasvika here wataiti mwana asikana anonzi Maka anobva paGlenmoroko akazoenda panonzi paClub Zone ndokunotamba panoita zvekutamba vana ipapo ndobva atamba ipapo manager wepo achibva ashevedzera kuti ndichamubhadharira chikoro 2 terms nekuda kwejive yarwani mwana ndichamubhadharira 2 terms chikoro nekuda kwejive mukoma KB ndichaida kuti ambosvika pachibhuti ambopinda pamaroad shows muri paita munango baba is wagwatika ntedwe 0713938538 kana 0789600748. Okay, paita munango. Hello National FM. Rega tiedze kutora kamumwe 07139388 paita munango. Chimuti hello. Halo. Mamuka sei baba? Tamuka kana mamuka baba imi. Tiri kutaura nani ari kupi? Inini ndinongonzi Doku. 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 Ndine nyaya ndoda kukomenda yamakataura musi weFriday. Takashaya mukana wekupinda pamhepo. It's okay Doku. Tine nyaya yamakataura yemunhu akavhara vanhu aine maofisi paJoina City apa. Inini am one of vanhu vakavharwa. So munhu uyu zvaaita because pane information yamaiti muri kuda. Okay. Munhu uyu zvaaita aishandisa maagents ake number 1, number 2 aipinda mumachechi zvekuti mukavhura platform kune vafundisi vakawanda vachauya kwamuri vachikudzai kuti takajoinisa macongregants edu akavharwa futi mari. Munhu uyu ave nemaofisi ake akatanga ari kuBelvedere akazoenda paJoina City pa10th floor akazoenda paCentury House mu2nd floor. Okay. Tazoenda ikoko tichida kunonzwa kuti zvinhu zvedu zviri kumbofamba sei since 2017 vanga vajoina hapana kana munhu akanga amboratidzwa land. Okay. So akabva atiburitsa mugroup rake raanoti official group. Atiburitsa ndobva tachiona kuti atisina ino official chani kuti tiwani kuti saka kana atiburitsa mugroup mari yedu tichaiwana sei. Ndokusaka takazouya kuZBC vamwe vedu vachiti tibatsireiwo nemunhu uyu tanetseka naye. Alright, tinotenda baba. Mese mune marisitsi anditi pamari dzamaibhadhara? Tese tine marisiti zvekuti group ratakagadzira ndofunga izvezvi tiri kuma170 vakadyiwa mari from 8,000 to 5,000 US. Imimi makabvisa mari ingangosvika mari? Inini personally 2.7. 2.7. Nyaya maisvitsa kumapurisa? Nyaya taisvitsa kumapurisa asi tine zvimwe zvatinakwanisa kutaura pamhepo kuti tikaenda kumapurisa pane dzimwe mhinduro dzatiri kupiwa dzatiri kugutsikana nadzo saka takatounzawo kwamuri tikati tibatsireiwo tanetseka nemunhu uyu. Aiwa tinotenda regai katizotaura off air sezvo mati pane zvimwe zvatinokwanisa kuzotaura tikwanise kubatsirana. Handiti nhamba dzabhozho nedzakanyamba munadzo? Ndinadzo baba. Hangatitaurei kumapasi 12 tapedza basa. Zvakanakai. Tinotenda maita basa Doku. Thank you. Baba Isabel inyama yakataura last Friday. Ichokwadi mukoma KB. Vakawandisa vakasvika pano vari mukati mekuchema vana mbuya vamwe vachiti izvo zvitiri kudzingwa takugara musango asi takati katarisira kuti tave nemisha yedu. Ichokwadi. Regai katizotaura navo tikwaniseka even kutaura nemapurisa tinzwe kuti tingabatsirana sei kuitira kuti vanhu ava vakwanise kudzoserwa mari dzavo kana kuti varatidzwe land yacho yavakabhadharira. Tinotenda Doku nevamwe vese pari zvino baba paita munango pantedwe. Hello National FM.
Mamuka sei? Zviri seiko wakomana kangorongoro Jais? Mamuka seiko mukoma wangu? Ndi Mr Intelligence Calvin Joao pachingoma famu muguruwe. Tibatsireko mukoma. Kuri sei kuguruwe? Kuguruwe inono. Inono kuri kunaka. Kuri kunaka. Tinotenda tibatsire itinzwe. Unozaka nyemba. Atidi kuvhima zvedu mugona rezvou nekapopi. Muri kuti kudini? Atidi kutotenderera apa, hakuna zvinhu zvakadai so. Ichi ndo chinozi chikwambo chawo gogwawo. Kozvabva kupi futi? Zvatobva ipapo bhozi, iwo utoti kamhuka mbudzi yako yo yabereka zvinhu zvakadai so zvine mashura ka. Wototanga kutorambirira nacho uchitoti hanzi ndechangu inini, wototanga kutofamba uchitoyamwisa. Unoziva vanhu vari kuromba vari kutoshandisa futi mhuka. Ko kana pane zvakaitikawo kumbudzi iyoyo kuti yozobarika mwana akadaro? Zvinenge kana wevetinari wakauya panapa watombokwanisi kutsanangura masaindisi chaiwo. Zvitsanangurikidzwa nyema. Kuti kudaro? Aiwa, izvi ngazvitoende kwamambo bhozi. Vanhu iwa wakaramba wakanyarira nyaya iyo ishuwa, muchaona mbudzi dzese dziri dzichatadza kubereka dzese idzodzo. Mr Intelligence. Ndikutokuudza kakanyemba dzese mbudzi dzese dzichatadza kubereka nawo mashura yaya akuitika kuchashaya zvipfuweko. Aiwa, rega tinzwe nokuti pane vakawanda vanenge vakateerera vanoziva zvinogona kunge zvakaitika pamwe anogona kutibatsira. Chokwadi nyaya ngaende kuna mambo ngawatoziviswe woita mashiripiti awo kumhondero dzawo bhozi izo ndozvichaita kuti kusanaye futi. Alright. Chikwambo chembudzi. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini? Rega ndikomutse timu mashasha nokoti Mamuka sei Boss London British Chingaipe nemukuru wangu Eso Musa Brumero ndinoshandawo naye pa North Langton Chingoma uri sei Aleki Gweja tona Shumba Makwerere Jai Samuel Gwaya Tinashe Gotora Shepman Matono Victor Katio Trimo Liba Innocent Manyoso Gift Maria Pera na Gift Churuka uri sei Steven Siabua King Maramba Hita Nyakaringa Denford Charlie na Elias Arumando ati Amai Craig Mamuka sei Amai Notes na Mai Chingaipe na Rebecca Foster. No, but that is Boss London British Katatu. Boss London British Chingaipe. Boss London British Chingaipe. Boss London British Chingaipe. Po! Rikiti for 7 minutes past 10. Ndo pafika nthawe pali manje. Lekezani kati vemunango 0713 938538 kana 0789 600 748. Wada kupinda kamuchirongwa live. Hello pa National FM. Hello. Mangwana ni Mamuka sei? Mamuka o. Tiri kutaura nani ari kupi? Mark Benga ari basi eya. Ndiani? Mark Benga. Tinotenda. Nyaya ya mataura iyo. Inoshika. Sei madaro. Ini zvibofa zvakaitika kuti shwa kuzirebereka mwana makoyeitira. Hakuna zvakadaro mbuya iyo inoshereketa iroi mbuya iyi. Mukoma Mark Benga. Sei muchidaro kufuti. Aiwa, handinguti kamwe akambudzi rakacho hanzi makumba kana akusimba. Saka vakareva dzero chikwambo ichocho zvacho vanhu muzvisvika vanotaura mbuya havana kwasabatiwa varisina sazi munzvimbo. Saka voita sei vanhu vemunharaunda? Ngavamire kana kuenda pachifu vanoziva kuti zvakamira sei. Kana kuti ukauraya zebhaigindi hazina basa. Ungaona chikwambo iwe? Kana uchiri chikwambo ungachiuraya. Ngakafeya. Mukoma Mark Benga ivi. Chokwadi. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti udini ngomutse vaviri vatatu tinzwe. Alright, rigani ngomutsa madhamu yangu apa, madhamu yangu Mary, beni vana vangu Shameni, Precious na Veronica handiti bo. Futi dzacho. Okay. Rigidi, waya. Paka mu studio pa Glendale. Paglendale kwakanaka mene kwese ku studio. Ku studio kwakanaka. Tibatsira itinzo moda utibatsira pane chipi? Handina kubatsira zvangu pane chamapedzisira kutaura ichi chemuka mukadzi anga achiita zvokuti nemukuwasha wanga wari pemani ndero nkuwasha kana kuti ndeye kungoti une mari yako unobva ungobuda ukopita kumunhu. Baba Isabel mukuwasha. Hakuna muridzi womukadzi vese vaingoenda kunozorora kumaricho.
chiripapanda chekuti Mukuwasha bhozi akakanganisira atezvara. Mukuwasha zviri kwenda kuti anofanira kunge achitoripisa bhozi iwo aungati ndasangana naatezvara wangu inini vabereki vemukadzi wangu ini ndobva tatanga kurwisana naye pamukadzi anongoti auya abuda. Manga muri murima kaum. Anga asingazviziva here kuti Mukuwasha kuti ndatezvara ndikurwisa. Aiwa murima plus kwa vasangana zvesaka dai aifanira kungorohwa here nekuti Mukuwasha vasangana kumabasa erima. Alright, ndaifungira kuti Mukuwasha angachitorisa atezvara bhozi iye angaita hasha dzekuti inini ndaita sei ndasangana naatezvara kunoko nasikabvunzira nasina kumbunzisa kuti mamuri murima kuti haana kuziva ndati pamanga aziva kuti yena ndatezvara kendowarwise bhozi tasangana kumukadzi mumwe. Chero musiri murima Langton masangana kugirlfriend vatezvara neMukuwasha roha hakoni kuti Mukuwasha. Waita sei? Aiwa inini dena ndini zvangu ndasangana nababa wakazvara mukadzi wangu chaichai tasangana kugirlfriend. Asina simba rokuti ndinorwisa baba vangu ndaitotiza nditowarespecta kana kutozoenda kuna baba kuti baba Sorry. Ndakati sorry ndakakanganisa takasangana kusiriko baba. Ozi anga handikwanise kuita simba rokuti ndinorwisa atezvara wakabereka mukadzi wangu chaichai. Okay, aiwa regatinzwe kuti vamwe vanoti dini mukoma Langton Chingoma. Ganongomutsa mdhara kambewa Steven Chipunza, Alec Gweja, Kevin Joao, Nobel Shabeta, Tinashe Gotora, Mainosta, netimu rese kwa Major Brown kwa ulafamu ni warimi wese kwa Major Brown. Matabasa nkoro. Tinotenda. Baba Isabel. Duma. Natezvara. Vachibva kuataka. Vanovatanga kuuya ivo. Munoita semunoti. Baba tabhemba. Noti sorry baba sorry baba. Baba what? 0713938538 kana 0789600748 paita Munango Pantedwe. Alo National FM. Wagwatika. Daniel Gorejena Mapfumo na Daniel Maburutse zviri kufambira pasani ndio ipapo ndozoto wakachibata chimuti paita Munango le. Halo. Hello. Mamukasi. Tiri kutaura nani ari kupi? Mutari na Stuart kudarendio. Kudarendio zviri sei mkomongo? Stuart ona zviri kuita network. Anyway, ita Munango Pantedwe. Alo National FM. Murizana babati. Mushe makadiniko. Ndezwa team Nyonga. Timu Nyonga ari kupi? Atemeraji. Mati? Hello? Imbudzana ndobara chambudzicho. Imbudzana chaiyo. Oh, imbudzana chaiyo. Bozi zvirimo zvinowanikwa akayenda izvi. Zvinoitika? Zvinoitika. Okay. Ndakuti mukandidedzera vatatu mukanditsinotenda Munonga pazvimba. Okay, mukoma musati tisata kushedza ikatatu, saka mbudzi iyo kana ikazvarwa yakadaro inofanira kuitwa sei? Mbudzi yakada kutokourayiwa bhati mbudzi. Oh. Aiwa tinotenda maita basa. Tinotenda Munyonga. Po rikiti vu aripo pazvimba mukoma tinotenda Munyonga hanzi imbudzi inowanikwa asi inofanira kuti ite sei iurayiwe. Amane rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini 0713938538 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Hello mkona cheti mamukasi. Tamuka mamuka sei? Mamuka zvedu. Ndiani wedu ari kutaura ari kupi? Mutara na maizamani kana timenya banga. Muri kupi? Hatfield. Ku Hatfield tibatsirei tinzwe. Hakuna mbudzi yakadaro. Kuzvara kwayakaita inofanira kunge yakashinwa nemunhu. Kuti mbudziyo yakashinwa nemunhu? Hakuna mbudzi yakadaro. Okay. Ikafa ingadyiwa nyama here mbudzi ine makumbo akawanda kudaro razongorore. Handifunga kuti vanhu vanogona kuidya ini. Chero baba Isabel vakanyarara zvavo asi vari kutozviziva. Vari kuzviziva. Tokwadiwa nacho zvavo. Ndozobata chababavo. Babavo maitiro avo haana kunaka. Ngavadzingwe munzvimbo avo vanenge vachivada vei vana. Ko kana vachifremerwa kana vachinyeperwa?
vachinyeperwa sei mwana mukomana akataura kuti ndaitomubhenda nevamwe vana vachimupa ma50 cents. Vari kuziva zvavari kuita, vakanyatsobatwa nevemutemo. Vakomana vemabhanji baba Isabel vanozvizivawo, vakanyatsobata zvakanaka vanotaura. Saka poitwa tsvakurudzo handiti? Tsvakurudzo ngaitoitwe nekukasika vasati vapinda muchibage. Chibage chiri green chaicho, vanogona kungoshaikwa. Vanogona kungotiza. Aiwa, tinotenda ngoti turu vaviri vatatu. Ndakumutsa vana vangu Tanatsa vari paZinatsa, mwene vangu vari paChivhapo Manyabanga ndoti mamukasei, naatezvara wangu nemurume wangu Timothy Gamanya anoshandira pa1 Command, namai vangu kwaMutare vanenge vakabata chimuti, vari kutotadza kutosakura nekubata chimuti. Mai vangu Veronica Chivindi vazungunapo ndoti mamukasei. Mungaende musina kuridza pfuti izvi? Ndiridze pfuti? Ridzai. Alright, mozondishedzerawo mai vangu katatu Veronica Chimbunde vari paWatsomba padhisi apo paMutasa movadedza katatu. Veronica Chimbunde. Po rigiti ga. Yarira. Pakunopesera manje rigiti ga. Apo tete vari pa1 Command. Yes. Hanzi tishedzeka Veronica Chimbunde. Po rigiti bwa. Regai ka Yes, mamucheni bata pa number 0771 545 025 0771 545 025. Waswera seko locksmith pamajoro hapo chimuti wakabata anobata chimuti mukomana achigadzira makisi ake ari pamajoro pamachipisa kwanza ndichisiye 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo, every day is a Friday. Po rikiti vu